Tinokugamuchirai vatariri veSly Media TV. Pano ndipo patikupai nyaya dziri kuitika munharaunda matigere dzinosuwisa, dzinonakidza nedzimwe dzinosekesa. Asika yatafambira pano nhasi inyaya inosuwisa. Zita ndinonzi Simba Rashezvidza. Tashanyira nzvimbo yeZhombe, Zgola village. Mapumba Nkomazana homestead under chief Sogwala. Uko NeMuroora aida kupisira Vamwene wavo nevana vavo muimba. Izvo zvakazokonzeresa kuparara kwemidziyo yakawanda zvinosanganisira mibhedha, magumbeze, zvipfeko uye chekudya. Regai tikurukure namai Nkomazana vari pano tinzwe kuti vanoti kudii nenyaya iyi. Mama Nkomazana, ndinokumbira kuti mutitsanangurire kuti muzosvika pakuzotsvirwa chii chakaitika. Ine chinhu chakaitika ndichizivi kuti chakaitika chii, nokuti ndakazoona ngati infact mainini vange vakati kuchipatara vakazobuda vakazouya pano. Vauya pano vakati kuna mukomana wangu uyu John ngicela umbhekele ini isitshwala. uJohn lowana wasepheka ini isitshwala. Uthe ephekile isitshwala wasesima emnyango wasesima inini zvaita yena iye NeMuroora anga achituchira no uku. Angati John zvaita iye anga akasvika akapokana naJohn. John akati chauri kunditukira chii? Ini ndanzi namaini ndibikire sadza. Ndikamubikira sadza ndikati mainini zvaita kwai mamuchiitei muri tu mumba. Uye akazoti ndingaitei namama vangu, chinhu chandikaita namama vangu chii? Uye akazoti ndakuonai. Ini ndakazoti ndakubva kumombe uku ndikava kuchinzi namainini abantwana vako kade sebesilwa lapha ngavarandutsa ngakuzumalukaza NeMuroora hazvisiri izvozvo zvaunoita kumurume. Ko indawo uchida kudherera murume? Akati aiwa mama ndazviwa. Vakatorana namainini namama vakanotengerwa madhiringi ikoko. Vatengegwa madhiringi ikoko vakamwa. Infact ndakavaona vechimwa madhiringi mumagrosa. Nikati makumwa madhiringi maatorepi kwai tatengegwa NeMuroora. Zvakanaka. Iye auzouya manheru apa. Hana uda kuti ataure nesu. Akapinda akatora akabuda akanovata apa. Pamusha uyu. Avata apo. Ndipo paazofuma kuseni kwacho isizopisa imba. Isitirere kuma4. Mukureva kuti makapisirwa NeMuroora ime muri mukati. Tiri mukati, tiri 6 tiri mukati. Mwana wangu akavete uku. Itivete kuri nemba iri mukati uku. Ndobva adi auya akapisa. Vakazoti ndakubva kumapurisa vakumubvunza apa achiti handisireni. Akabva atora nomumwe musikana anga agere apa ane mimba so. Akanomubvunza ari pamutapo. Kwai ndaunoti ndoparuregerero ndini ndapisa ndandagumbuka. Inyaya yei chaiyo yamuri kuona kuti ingadai yakakonzeresa kuti NeMuroora uya akupisirei mukati? Iye chaiyo zvaanotaura ari kuti izveni ndakapisira imba nokuti John ndakamuona avete namai vake. Izvo zvinoitika herezvi kana kuti angori manyepa? Akazviwana kupi izvi? Manyepa hazisirizvo. Imi panapa munogara nani, munogara sei? Isu tinogara zvakanaka. Ndogara nevana vangu ivavo vandinoreva kuti John naSimba nechizukuru changu ichi chisitokozile. Iye NeMuroora haagari nemi panapa? NeMuroora tichigara naye. Iye zvino hatichagari naye. Akatobva pano. Mukupisirwa kwamakaita muri mukati hapana akakuvara here? Muzukuru ndiye anenge akakati lokozei apa.
tikararamba tingomwisa mushonga aiye zvinorakovharika zvaro ronda racho. Mukupisirwa kwamakaita ndezvipi zvinhu zvamunoti makarasikirwa nazvo pamba penyu apa? Madhishi angu nemubhedha wangu nemachairs angu nembasha dzangu dzadziri mumba nemugomo yangu 6. Madhishi angu eri 7 nemachira angu. Hapana here zvamakakwanisa kuburitsa panze? Zvimabhegi zviviri zvazvisisina chinhu nokuti zvakatsva, zvimwe nhumbi dzazviri pamusoro ndizvo zvatakaburisa nemachira maviri. Saka pari zvino muri kurarama sei mai Mangomazana? Isu tiri kurarama nevamwe vanedzidzi vanokuti uyai mumbotupawo wapa muchipota muchitarisa kumba kwenyu. Ndipo saka mandiona nchibva kunovhurira nchidarika nepano nchienda kunofudza mombe dzangu. Ndo mararamiro andinoita ini vheri nekuvha nchitenga zvinhu izvozvo ndandichizvitenga nei nemararamiro iwawa andiri kuita. Ko zvimwe zvingava zvakarasikirwa chikafu muri kubata nepi imi zvinhu zvakatsvira mumba? Hapana, tiri kutambura, tiri kudya neivavo vakati uyai mugare apa, ndivo vatiri kudya navo, ndivo vari kutipa chikafu. Ndevapi vanhu ava? Maidhoni, musisi veava, ndivo vanhu vatiri, ndipo patiri kugara pare zvino. Chitiko ichi tichiona chakuisai panguva yakaoma kudai chakakubatai sei semhuri nemararamiro enyu, chakakanganisa mararamiro enyu sei? Zvinogwadza hazvitauriki, nokuti ndingati ndizvitaure zvandiomera ini. Ungaxasisa mama? Zvakandiomera. Ngatiti ruzhinji rwenyika rwakakutarisai pane ino nguva, rubatsiro rwamungada kubva kwavari chii? Vakabatsira nenhumbi dzokupfeka, ndivo vakabatsira navo. Ngubuza yekuti lingafuna uncedo bani ukuthi impilo yenyu ihambe kuhle? Batsiro racho rwokuti ndiwane hangu imwe imba yokuti ndigare nevana vangu, asi pano handisi kuda kubva. Ndoda kuti chero ichivakiwa imba yacho imboti svuduite apo pane ndipo pandinoda kuti izi. Taurai zvimwe zvese zviri pakati pemwoyo wenyu, okupakati kwenhliziyo yenyu, okufunayo wena. Zvandinoda zvakawanda zvakawanda. Taurai henyu zvese. Ndoda kuvakirwa chete mumba yangu ndigare nevana vangu semagariro andandichiita, nokubatsirwa nechikafu. Chikafu ndicho chandisina. Asi semaonero enyu, Muroora uyu manga magara naye nguva yakadii? Tatagara naye nguva yakareba. Pane here zvimwe zvamakambonetsana naye mumashure mese umu? Ena handisi kutaura naye. Choro kuninyima chikafu unongouya echidya ipapa asingandipakurire chikafu, ndikatozopakurira nomurume. Saka zvinoreva kuti agara here ane daka nemi kubva kare? Agara vhera negiraji neni. Chingava chiichi? Giraji racho nokuti handidi zvisina musoro. Iko mungaona munhu ane mba ari kuti ndikai ndakawanikwa. Ndiri munhu chaya ane apa. Ndichinoshanda kubawa apa. Ndine nchishanda chii kubawa. Musha uripo panapa. Handi kusera nchiita zvepamba nchikirina pamba nchidii.
iye woda sokuti anosvera kubhawa. Umwe murume anonzi Dhumbu akanditaura zviri straight, akati gogo ukaona munhu wechikadzi ane musha achihoshanda mubhawa isu tinobata paninona. Zoreva kuti vhera ragara vhere riri hure. Saka imimi kunetsana kwenyu kwakatanga rini chaizvo? Aiye kunetsana kwake vakabva vaenda uku kwaikupi vakadzoka. Mukadzi ndipo paakazotanga kuti ndakuda kutsvaga basa. Uye akati unotsvaga basa sei? Iwe uri mukadzi womunhu. Kwaye mina handina ndava rakuti umufazi womunhu nyahamba nyetengesa ebhawa. Wati manje mina ukuthi uyetengesa ebhawa injani angifuni. Wati mina nyahamba ngengani. Wahamba ke watengisa ebhawa. Lapho wabuya khona secabanga kwakhe. Wabuya wachisa indlu yami, imbheda yami yachela phakathi, konke kwachela phakathi. Manje ngabuya ngihlale lo muntu onjalo mboni. Saka nyaya iyi makayisvitsa kupolisi vakaibatawo sei? Kupolisi hapana zvavakamuita. Nokuti kwai vakaibata sei handizivi pamatauriro avo kwai iye akasvika akati zveni tatichigwa nomurume wangu. Ndobva ndanonga huni ine moto. Ndobva ndati ndichiri kuda kureva murume uyu. Ndobva huni iya ikatsatika zimbe rikanowira pamusoro pemba. Zvakaoma. Asi iwo kugara kwavo iye nemwana wenyu kuri sei, kwakamira sei? Iye mwana wenyu anoti kudini nyaya iyi? Mwana wangu ari kuti zveni zvinhu zvakaoma zvinomugwadza. Ende futi nemaitiro acho handioni kuti vanowirirana fastameni. Kuti ndakamuzenzeti haya namama ngcono ngichiyane naye lo, hayi lo utshenise ngawaloke ehambelela phambili uzagcina ebulala indoda. Njengoba yakuqala wayibulala. Khathesi uzabulala yena. Murikuti akauraya umwe murume. Akamuuraya sei? Ameno kwaye akamutsvagira vanhu vakamuponda. Asi mukuwanana kwavo vanga vava nemhuri here vanhu ava? Vange vava ane mwana 1 ene mimba ndakawa uchinzi akaibvisa. Asi mune nhoroondo zvemunhu uyu anova muroora wenyu uyu, nhoroondo kuti akabva nekupi akagara sei? Kuti pane nhoroondo nadzo ini handizivi, nokuti munhu uyu pakutorana kwavo ange eri munhu uchinzi pandinoshanda handichanyatsi kugara zvakanaka. Ndobva ati zveni bheta undiwane ndinogara hangu kumba kwendiwanewo magariro. Aiwa, tinotenda gogo Ngomazana nekutipa divi renyu renyaya. Handizivi zvamungada kutaura vamwe vese vakateerera vachikuonai kune ruzhinji rweZimbabwe maererano nerooro newanano dzinoitika mudzimba uye nekugarisana kwakanaka nana Vamwene. Haini Vamwene vangu havapo, vakatoshaika. Vakashaika, murume wangu akashaika. Mwana uyu mwana wandakazvara kuno umwe murume ndikauya navo pano, and still vheri vagere pano ndigere navo. Zvino akazowana mukadzi akamugadza pano, mukadzi ndiye akazomukake afunga zvake zvokuti apisire imba. Maybe engukuchoyo kuti abanye vaive kukhangele kulesi sikhathi babe befuna maybe i-advice ukuthi bengahlala njani labantu. Mina hayiwa okwami engukhulumayo ukuthi wachisa but hayi yena mina ngithi mina uzabona nguNkulunkulu wakhe, ngoba mina angilamandla. Kukola amandla nguye ophezulu, nguye ozambona ukuthi kuhamba njani kuye.
Imithandazo yami engiyithandazayo. Nanxa ngithandaza ndithi uNkulunkulu mubone yena lo nguye owayenza isika emzini wami. Ngoba wena nguwe ukhangeleyo. Pamchiti muda kuvakirwa imwe imba yekuti muzogara nevana venyu, asi mukavakirwa imba iyi muchakwanisa here kuzogara nemuroora wenyu zvakare? Handigari naye zvesiyose. Handigari naye. Nokuti lesina hange kunditadzira nokuti mpisira mubashete. Nanjongoti Keroni muchienda ikoko amanye ayepa zvino andamira. Chade munhu pano. Aiwa, tinotenda. Thank you very much. Pari zvino ndava kukurukurawo navillage head Ngomo, avo vanogara munharaunda imwe chete iyoyo. Ivo vachationesawo kuti sevakuru venzvimbo ndeapi matanho avari kutora, uyezve nyaya iyi vanoitora sei. Ngativanzwei vachitaura. Ndinokumbira kuti muzivise vateereri kuti imimi ndimi ani, uye nhau iyi yekupisiwa kwemusha mukaitora sei, uyezve matanho amuri kutora ndeapi sevatungamiriri venzvimbo. Hello, ini ndiri village Ngomo. Chiitiko chakaitika panapa takachigarira pasi sema village tikachiona kuti chiitiko ichi hachina kunaka panzvimbo panharaunda. Muroora wamai Ngomazana tikataura naye, tina masabhuku ese headman manxichana, tikatoti muroora uyu paakumbira kuti achishanda hatimudi ngadzokere kumusha kwavo. Akatiudza kuti ndisiri mumahende emapurisa. Tikatoti uchibva kumusha kwenyu uchiatenda kesi yako, panapa hatisi kukuda. Iko zvino nhasi makuseni vanga vamukira kwamambo vachizama kutoti pandinoshanda semuroora ndachida kuti ndikumbire kuti mwedzi wangu uchipera ndidzokere kumusha kwangu ndichiatenda kesi yangu. Hamene kumapurisa kuti vakaimisa sei, hatina kuwa report from police. But chiitiko chakaita seichochi hatichifariri munharaunda. Chinopa Vamwene vanenge vakaroorwa kuita nhubu. Saka chiitiko chakaita saichochi hatichifariri. Takazogara pasi vakazoti mukomana iyeyo pamusha ngadzokere kumusha kwavo kwaSombete. Tikatoti kama kubvisa mukomana uyu ndimai vake, mai vake vanozova neBP nekuti mandidzingira mwana wangu nechiitiko chaiitwa nemuroora. Saka izvi isu secommunity vamwe vakavhuma, but secommunity isu hatina kufanira village handina kuzvifarira nokuti ihama yangu mwana uyu mukomana uyu akaroora mwana apisa. Hatina kuzvifarira nokuti mwana angapesaniswe kuna mai vake nezhira yakaita seiyoyo. Iye mukadzi wake akakanganisa hese ndiye anofanirwa kutorerwa madanho. Haikona uyu mwana kupa stress kuna mai, ndapisigwa musha ndakudzingigwa mwana wangu. Munoona kuti zvinobatsira here vanhu? Hazvibatsiri izvi. Zvinofanirwa kutoti ide takazvigarira pasi, haiwa mwana iwe unofanirwa kuti wobvisa kuchema kwamai vako kana uchishanda. Mai, muroora wenyu akakuitira zvakati, ini ndoda kuti mweya wenyu uchene, rega ndikuitire chakati mai. Ndofunga mukomana akauya panapa akazotenga mamazenga ake, ndofunga tiitiriwo kutoti avake iye chake chimba choti agare namai vake. Tinotenda. Tiri kuona zvinhu zvakatsva zvekupfeka, chekudya chiri kugona kunge chichinetsa. Nharaunda iri kuzvitora sei? Vari kubatsirawo here nedzimwe nzira dzavanogona kubatsira kuti upenyu hwavo hufambirire mberi? Vamwe vari kuedza, chero mungamubvunza iye mai, vari kuedza vamwe kuvabatsira senharaunda kutoti apa nepapapo, but hazvingavagutsiwo nokuti
zvinenge zvichiita zvimwe zvoya zviri zvishoma zvavangachidla zvisingafanani nezvavari kuwanawo. Asi imimi semutungamiriri wenzvimbo, chinhu chamunofunga kuti vanogona kuda kubatsiro rwakasimba chingava chii? Batsiro rakasimba, anoona shelter pano, mvura yakanaiwe. Ndofunga pane dzimwe nhumbi dzavo kana kuti kandisingafungidziri dziri impahla dzenyu dziriko panapa. Alright, kokuti vawanewo shelter yokuchengetera nhumbi dzavo. Chiri tenda hayo. Senharaunda tinoona kuti ide pasinawo hanzva dzehangu sehama panoberekwa vana koko vangu, ide achitambura, ide ari papi, ide ari kuasabhuku school kana kuti vachivhuma havo kuvachengeta, but vari pamaoko asi asabhuku yevana vemhuri yavo pavaberekwa ivo baba pavavatanga kuwanikwa. Aiwa, tinotenda ine zvamatipa izvi. Asi ndinonzwa zvakare kuti munharaunda munewo nedzimwe nzvimbo dzakasangana nedambudziko rakadai, munoti kudini nazo? Nzvimbo dzakasangana nedambudziko rakaita seidzodzi, tokurudzira kuti ide tsika idzodzo dzichipera kuvanhu. Isu semavhileji edu ide tichitorawo madanho kufambira nzvimbo dzakaita seidzodzo dzinowirwa nemadambudziko, tozama kuvhara kuti musaite izvozvo. Mutemo handi uripo, tine mutemo wakakura. Mutemo ndiwo unofanirwa kutibatsirawo. Haikona kutoti ukava munhu uchinzi adai towa uchinzi abvisikwa bheiri. Abvisikwa bheiri isu zvotibata kuno kumunharaunda medu. Munhu aponda kana kuti aita sei wongonzi abvisikwa bheiri akushanda akuzvifambira, zvinotibata. Munhu akaita seiye ngaende kujeri. Vanhu vakaita sei vanoita zvinhu zvakaita seizvozvo zvakaita Muroora iye anofanirwa kuenda kujeri, wotongwa nomutongo wake. Kana akazviita uune achazoona kuti mutemo haufariri izvozvo. Asi mise kuziva kwamunoita Muroora munhu akaita sei mungatsanangura? Hai, kuona kwangu nhanisa ndambogara naye kwechinguva, but madeeds ake haaratidzisi kuti angave Muroora angangogara muvanhu woita Muroora. Ukaona munhu anonongwa uyu onongwa uyu asi Muroora, anenge ari Muroora wokubhawa. Aiwa, tinotenda chose. Asi munogona kunge mune mashoko amunoda kutaurira ruzhinji rweZimbabwe maererano nemhosva dzakaita seidzi. Ruzhinji rweZimbabwe rwakakutarisai? Ruzhinji rweZimbabwe pamhosva dzakaita seidzodzi, dzakaita semhosva dzokuponda kana kutadzira vamwe nezhira isiriyo, toti hurumende ide ichikurudzira kuti vanhu ivavo vosungwa vova majere, toona kuti tino rubatsiro runobva muhurumende. Aiwa, tinotenda nemashoko amatipa baba. Ndatendawo. Ndatenda. Vakapisirwa mainkomazana imba yavo, varipo vakazouyawo vemunharaunda kuti vavabatsire. Ndina mama Maidon avo vanova vari kubatsira mainkomazana dambudziko ravakavawira. Regai tinzwe vachitaura. Mama, munozviintrodusa kuti imi ndimani, motiudzawo zvamunoziva panyaya iyi nekuzopindira kwamakaita kuti mubatsire muri. Ndinotenda mwanangu, kwazwaiwo mwanangu. Imba iyi kupiswa kwakaitwa, ichipiswa neMuroora, akainda ari makuseniseni kuma4, achibva kwaakaenda akanovata, ndobva aenda akanopisa imba iyi.
achipisa imba iyi kwaka kuine vanhu 6 mumba. Saka vakazopepuka paya mumba makutonzwa kuti vari kutodzigwa mumba. Ndokupepuka kwavakaita, ndobva varidza mhere. Kune vamwe vavakidzani vakamanyawo vachiinda kunoona kuti paita dambudziko rei ipapo, vakasvika imba yatopera kutsva. Saka kutsva kwakaita imba iyi hakuna nhumbi dzakabuda, zvinhu zvese zvakatsvira mukati imomo. Asi pari zvino vanhu vaMwari vari kuuya nezvokupfeka nezvokufuka, vachiuya vachivapa vachipa maingomasana nevana ivavo vakaita dambudziko rakaita sairoro. Saka inini kuzowanika ndipindire pakuti ndigare navo mhuri iyoyi yamaingomasana, ndakaona zvakafanira kuti ndigare navo nemhaka yokuti tivarege varipo pavari zvaka zvisingatomboiti, nokuti pagwenga hapana imba kana kuti kudii. Saka ndakaona zvakafanira kuti ndivatore ndigare navo. Kana ndakavatarisa ivo maingomasana, ndinovatarisa semubereki wangu. Ava ndinovatarisa sevanin'ina vangu, vasikana varipo ava nevakomana varipo. Saka ndakaona zvakakodzera kuti ndivatore ndigare navo, dzamara paitika kuti pavewo nokuvakiwa vagodzokerawo mukati memusha wavo. Imi semunhu ari kugara namaingomasana, chingava chavari kuda kuti vabatsirike, chingakwanisa kubatsirirwa nacho nevanhu neruzhinji rweZimbabwe? Ndinotenda hangu ipapo nomubvunzo wakanaka kudaro. Chakakosha musha, kuvakigwa musha ndo chinhu chakakosha, kuti vavakigwe imba, pave neimba yokuti vadzokere vanogara kumba kwavo, uye nechikafu. Pari zvino hakuna chikafu. Zvenhumbi vanhu vari kuramba vachingouya nadzo nhumbi vachibvisa, asi chikafu iko zvino hakuna chikafu, uye nepokugara hapasati pavapo. Tichitarisa chiitiko ichi, munogona kunge mune mashoko amunoda kutaura ekutsiura kana kuti ekuvaka kune vanhu vanosangana nematambudziko akadai mukugarisana? Ndinotenda hangu ipapo. Pakugarisana apa, kana kuri kwokuti vanhu vakagarisana, zvakakosha zvizhinji kuti vanhu vatarise upenyu hwomumwe munhu. Kana vakahutarisa saizvozvo, tikatarisa zvizhinji ivo mama maingomasana vakatsvigwa neimba, vagara munhu anga agara aine dambudziko rake, asi munhuwo pazvekututsira padambudziko rakaita sairoro. Zvino ini ndine chikumbiro zvizhinji, kungava varoora, kungava vana vedu, kuti ngavawanike vachizvidzora pakuita zvinhu zvisina kururama mukati menharaunda kana mukati medzimba dzevamwe. Vova vana vakatendeka, vova vana vanoberekwa kuvanhu, nokuti ukaona munhu achiita chinhu chakaita saichochi, mwana asina kudzidzisika mukati mokurarama kwake, mwana anenge ane pfungwa dzeumhondi mukati mokurarama kwake. Nokuti kana mwana achifunga pfungwa dzakaita saidzodzi dzokuparadza mweya 6 panguva imwe chete, mwana asina kuita zvakanaka. Saka ndine chikumbiro ipapo zvizhinji kuvana vedu, kuti vana ngavawanike vachizvidzora pakuita mabasa asakarurama, asi vaite mabasa akanaka sevana vatakabereka. Aiwa, ndinotenda nemashoko amataura. Ndinonzwa kuti mama Nkomasana havana foni. Zvino imimi semunhu ari padyo navo, mungazivisa ruzhinji rweZimbabwe nhare dzenyu kuti vanoda kuvabatsira vakwanise kuvabatsira kuburikidza nekukubatai imimi? Ndinotenda hangu ipapo. Ndichataura dziri nhamba 2 dzefoni 2. Pane 071
21 95 909 071 21 95 909 pane 0713 72 3630 071 0713 72 3630 ndidzo namba dzangu. Dzinodaidza ani zita radzo namba idzi? Dzinodaidza Simangaliso Nkomo. Aiwa, tinotenda nenguva yamatipa mama Ngoma. Aiwa, neni ndatenda zvizhinji, dai waro Mwari vakuitirai zvakanaka. Basa iri ramakabata basa rakakosha zvizhinji zvokuti dai waro pese pese pamunofamba Mwari vachikufudzai, Mwari vachikuvigai pasi pemapapiro avo, vachikurwirai nyangwe pamigwagwa pamunofamba napo kuti musawana tsaona uye nokuwedzekwa makore akawanda okurarama. Ndinotenda shuwa.